Madokachere mabuja tauya ano dzanyasi nhau iro zuva rochimakumi mairi mwedzi uno waKakunguru. Tiri kutandano kunyepai kuti waye wanoitawo katombo kanyaina waMnangagwa woPOLAD wagoburitsa gwaro ravanga vari kureketa kuti vari kuda kuti mitemo inoitiwa zvesarudzo ichinjiwe munyika. Wagotiwo pane zvimwe zvavari kuda zvikuru zvacho kuti iwo mari inopiwa mapato matongerwo enyika nehurumende iingidziwe pabodzwa kuti isvike kumapato akati wande wande. Ipapa wagototi vari kuda kuti kana nguva yesarudzo yasvika kureke kugumisiwa vanhu kana kurambidziwa vanhu kuita marari nemapurisa zvinoitika zviya. Wagoti pokare vari kuda kuti mapato ese anenge achikwikwidza apuwe kubvira pamaawa mairi kuenda chero kunenge kuchibvumirwa kuti manguva inenge ichipuwa mapato ya inge yakaita kakuenzana nekuti zvichabudirira chere. Ipapawo pokare wagotoreketa kuti vari kuda kuti zvikamu 30 kubva muzana zvevadzimai zviri kuda kunzi zviitiwe pavanenge vachikwikwidza zviite kutsitsiwa pasi nekuti zvichabvumiwa chere. Chimwe wagoreketa chikuru kuti zeki inofanira kuburitsa zvinotekedza sarudzo zvayo mwedzi 6 sarudzo dzisati dzasvika, ende vari kuda kuti kunge kuine kuchibvumika kuti vanhu vasingaone vari mapofu wakone kugovhota waribe anovabatsira vachiita kuverenga wega nomushobho wavo woBraille. Reka tigoona kuti zvine chazvinoita chere tinenge tindokunyepai. Ipapawo pokare wagototi iwo vari kuda kuti zvigobvumirwa kuti vanhu womanakadzitape nomasangano anoita zvokutora nhau akone kugoburitsa kana zvinabuda musarudzo zvatonamiwa panze nekuti zvinenge zvatowo pachena nekuti zvichabvumiwa chere ticharamba takandoringa. WaMnangagwa nyasi wadoka vari kuMhanduwe kwanga vari kumema nokumaira iyo musha mutsva wodare yoparamende waita kufara idi vari kuita kuratidza kuti ndo patoita kuperera chaiko chaiko zvavanofunga zvese. Ipapa pakaita kunyangariwa wabva waenda pokare wakagoenda kune kwavanga vari kuti varuda kuparura kutanda kuwakiwa kwerimwe guta itsva kuMhanduwe ikweyo painenge richinzi cyber city rine mari yemamiriyoni ekuAmerica 500. Pai mari yacho ichapuwa neyemuzvina mabhiriyoni akabva kuDubai. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichienda nokupi tinondokunyepai. Hofisi yaMnangagwa nyasi yagoburitsayo kuti yaita gamba renyika kuna Oliver Chidawo. Rekai tigoringe kuti wachamuika rini tenge tichindokunyepai. Wari kutungamira kanzuro yeguta reHarare Jacob Mafume wagobudayo vari kupa mureketo wavo nyasi vachitoreketa kuti zvese zviri kureketiwa zvokutoti kanzuro inofanira kuti ibhadhare mari dzacho manyepo ega egani. Rekai tigoringe kuti gurukota raro zvinoitika mumatunhumu richatiwo kudini nonhau iyi ticharamba takaringa tigokunyepai. Dare yoparamende riri kugotekaira musondo rokuuya ari kunzvimbo dzakasiyana siyana dzomunyika vachienda kuti vanhu varekete pfungwa dzavo pamusoro pokuchinjiwa kwemutemo ine chokuita nowatongi munyika. Rekai tigoringe kuti vanenge vari kupi kwai kubva musi womuvhuro vanenge vari kuHarare paNew Ambassador Hotel nguva dzogumi apawo musi wechipiri vanenge vari kuMutare Civic Center kubva nguva dzogumi. Tinozokunyepai kuti vanenge varipi mumazuva anoteera pavanenge varipo. Hopwero ching'ono agosiya vanhu vari kuita kurwadziwa nezvaakagoreketazvo paagoreketa kuti kwai makanzura ari kuda kuita makanzura nevari kuda kuita maMP oCCC varibe kana chibodzi chavari kukona kuita nokuti vanobatsira agotoreketa iye kuti kwai izvozvi zviri kuitika nokuti wangadai watonyoresa vanhu vanopfuura miriyoni chairo rovavhoti kuti vanyorese kuita wavhoti. Kwai ipapa vanhu vanopfuura mamiriyoni 2 wakatopinda kuita wavhoti kubva mugore rapedzisira kuitiwa sarudzo. Saka iwo kuti watadze kuzviita izvozvi kureketa kuti varibe chavanokona. Heno ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi.
kwagotobuda kuti nyasi kune wamwe wari mudzimai nomurume wekuZimbabwe pabodzi nomumwe wekuBrazil, mubodzi anonzi Silver Mafra pabodzi naPatience Murinda ano makore 32 naSlag Friend Ndlovu ano makore 33. Kwai wakagosungiwa nonyaya yekuti wakabatiwa nezvinodhaka zvoheroin zviri mari yomunyika miliyoni nomazana 600 chaiwo. Pakaita kunyangariwa wapfikirwa makore anosvika 9. Tiri kufara kuti mugwicho wakuda mahachi akanga ambokuwadziwa uya kwai aendesiwa akatorwa nobazi rinoringana nezveugaro hwakanaka munyika. Rekai tigoringe kuti achaendesiwepi kana kuti zvinenge zvichitekaira sei. Chedu kuzokunyepai ipo zvinenge zviri kuitika, asi tiri kurwadziwa kuti iye kuda mahachiyu aribe kugweta zvokusungiwawo nokuisiwa mujere. Pachikoro choSt Anne's Goto wari kuita kusaya zvekuita kureketa kuno kwai wabereki wagoenda kumangarira mufundisi wavo pachikoropo, nokuti kwai agoenda kunorara wapwere wasikana akagoenda kowati wese wapurure mbasha dzawo kuti aringe kuti wakapfekera chere mataiti. Idi zvakaita kunyangariwa zvisvinuba izvi, heno kuti zvichaita sei ticharamba takaringa kuti rubazi fundo yewapwere wachaita sei nonhau iyi. Ngatiringe dzopasirese. KuSouth Africa gurukota rinoringana zvemakambani ehurumende Pravin Gordhan kwai ragonyora tsamba kune sangano rovabasa wechichena roSolidarity kuti ari kukumbira kuti wavape vanhu vanokwanisa kubatsira manyongori ari kukambani yemagetsi yoEscom. Idi zvaita kusiya vanhu vese wakaita kuita kuoma matemu kamwa chaimo, heno kuti zviri kumbotekaira sei ipapa. Kambani yoIndependent Media yarwadziwa fani kwai yakapfikirwa maakaundi ayo kumabhengi heno kuti zviri kumbotekaira sei. Wakuru wayo waribekana masoko kureketa kuno wari kuita kurwadziwa, asi chiri kunyanya kurwadza kuti kwai wabasa wanosvika zviuru zvisere wari kuita kusaya kuti wachatambira chere mari kureketa kuno, heno kuti zvinombotekaira sei zvomabhengi zvo. KuMalawi vanhu vari kuramba vachienderera mberi nokuramba vachiita zvokuratidzira kuti hurumende vachakwera iri kutadza kuvachengeta. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichienda nekupi ipapa. Ivo vachakwera nyasi vagotoita kutumira mapurisa achimwaya utsi hunokachidza nokuchemedza uya. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tigone kuti zvichapera mushechere kana kuti pachaita chagwa. KuMorocco kwai kwagoita mwoto unopfuta womusango uri kuita kurwadza ipapa, ende wabva watoreketa kutoti kwai machinjiro ari kuita mamiro okunze ndo akonzeresa kuti mwoto uyu uite zvauri kuita izvozvo. Pakaita kunyangarirwa chaipo. KuAmerica kutori nevamwe vanoita wariwa miri mudare ravo roparamende ikweyo wasungiwawo pokare nevanhu vanga vari kuita zvokuratidzira kuti wari kuda kuti zvibenhutsiwe zvokubvumidza nyika yese kuti munhu wese wese akone kugobisa mimba anenge achida. Pakaita kunyangarirwa chaipo. Nhau iyi heno kuti zvichapera mushechere. Tiri kufara kuti kambani yowaIndia yoAir India kwai yagoreketa kuti ida kugotenga ndege dzinosvika 40 dzakati kure kure nondege dzinosvika 300 dziri duku mbichana dzichatengewa kuBoeing nokuAirbus dzomabhiriyoni anosvika 50 mari ekuAmerica. Rekai tigoringe kuti vanenge vachizvikona chere vachizviita sei, asi danho rakanaka chairo. Wari kuringisika kuti wada kugoita kuti waite tusvinhu. Tiri ipapo muChiBuja kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.